My sins is greater than the ocean. When my Lord set me free. Sins glory. Wamuka ere muroora. Mangwanani mama mamuka sei? Ndamuka. Ndamuka hangu. Huku dzangu dziri mumaiseri. Dzaiswa kuchikwere natete. Hora ichi. Isai chikwere chekumusoro nechepadzasi chine mahumba. Okay mama. Honde munorumisa huku dzangu nemahumba. Mama chaira ere parwanzi. Ndakutotanga unotsvaira izvo. Unojibirika muroora wangu. Wandakatorerwa naStefani. Uri UK. Maoko akaya kuite bota chairo. Achadzidza mama, achagona. Kuite bota. Achagonawo mama. Mai ndakati wanditorere musaladhi unge. My sins are greater than the ocean. When my Lord set me free. Since glory, hallelujah, when the fire came, when the mighty Norway. Kuri sei woku UK ndikati rega ndikuizire audio mangwanani muroora. Mai we. Mukadzi wandakaunzirwe pano naPhinias ibasa. Anya Phineas yaya. Mai unobika raisi ungari kubika nemakumbo kumbati makusadza. Magurosari akanditengera ndakatombomatsvetomo. Kumushakeke kwaanobva kwaHonde nandite kuTrust futi. Mai rakashata kuti ungazigandanga ndikati Phineas kundiunzire zemunhu rakadai. Kuri sei kuUK muroora wangu chimbauya. Utumire mai mari airtime uyu ndakatoratidzwa naPhinias zvikazi mai ndine kamwe ndakabata mamutare mumu. Ndikati good move on mwanangu. Alright muroora umwe wako uri kuno weibasa. My sins is greater than the ocean. Mubike onini raisi ramakabika zuro riyani. Alright mama. Mubike raisi ramakabika zuro riyani. Bika iroro. Alright, wese supe rudzi. Wakanga zvezuro. Tore kambudzi. Alright, maita. Honde, bika iroro. Maita basi. My sins is greater than ocean. When my Lord. Saka ndanga ndiri kuti iwe unoona mari yakanditumira nemari inoshanda mwana wangu ini zvichienderana here iwo. Rinonga rakabonya plus wakapihwe kamota kakasendekwe pamba pangu aka. Ndikati inini mai yake handisati ndatomboikwira. Iwe akupiwe kamota nekutumirwe handina usvitsa futi reseba. Ndichabvunza kuti wakamupe mari. Rega ndidzoke ndingazozikwa zvimaaudio zvizvi muroora. Ufarisa amwe kuUK, ufarisa ana mai Jonini, ana mai Josi na mai Junior. Uti ari seiwo kunana Birmingham ikwe rega ndizwe zvemuno izvi. Dai uriwo uri nani. My sins. Mama, kwamurundisendere mamessage wani ndiri pano nai mama. Kusenda mamessage kudini? Mamessage ari upinde pafoni pangu ai. Mamessage izvi delete muroora. Aiwa, delete mamessage ane. Ndochirunguka mama rega itidzwa kuti mama muchiti kudini. Wenawe chiro chandakaunzirwa pano pamba kusvika pamwe chete nemwoyo. Handizivi kuti zimuroora rudzi handitomboridi bai. Mama. Ndakatoratidzwa umwe nemwana wangu. Mama ndozvamunoita mama. Handi Yakoba. Mama. Handi Yakoba. Mama. Wasikoti ngeyako ndiani? Mama musadaro mama. Wasikoti ngeyako ndiani? Vise zvino. Mama musadaro mama. Musadaro mama ndozvamunoita here mama izvo. Handi Yakoba. Kuti ndinonyeba kuti unobika zvinonaka. Handi Yakoba. Uchema. Wanga tinogara uchichema ndamboti ngeyakwe. Pambozi mayo nini here? Pambozi mayo chinyara. Nazvomosva mama zvamuri kundiitira mama. Ndakanyatsotoya kuti ndiri kuuyawo kumusha mama. Yakoba muroora. Handi Yakoba ndandiri kutotaurawo kwauniniyo wauniniyo. Azvinazvo wekwani kwamama ndiyo wabike sadza here. Ndiyo wakashata, ndiyo wakape Harare here mama. Ndini ndakabve kuHarare here. Azvinazvo mosva. Chiunza tidirite muroora. Chiunza tidirite.
chiunza tidhirite muroora Zvingazomusha. chiunza tidhirite zvewo